Hey guys, oh my god, nasi tamukira mak sen eh vanhu vasati vatanga kufamba muzhira vanhu vachikuru vasati vatanga futi kuita ma up and down kuenda kuzvikoro please chistana it chikumashure sachaenda kuchikoro asi zvisinei ani munoona zvese zviri pasi izvi vana mbuya vakablesewa nemashemarians kanzi aiwosha vana mbuya toda kuti vange vachizosira nemupunga mabagwe zvikandisadza hatidi kuti mutambwe saka chamunoona apa I50 kgs yemabarwe zvava zvakaita zvokuti papakati pasuggestion yekunzi ngavapuwe 50 kgs yehufu god no 50 kgs yehufu yacho iyi haizovavi here vanhu vashoma nazvana sekuru havanyanyi kudla sadza ndo zvandakanotisa vanodla sadza but sadza ravo riri shoma mundiro saka ko hufu ukazokasira kuvava irori 50 kgs saka at least kana riri mabarwe vanogaisa mbichana mbichana mozviona manje Top up, turn up the pampers for the people. My papa and my nursery. My father is Jona mabamba ya imana. Good. 100. 100. Ndizvo zvoka. Taona nge last time takaisa ma extra large saka taona nge nguva zhinji raita ngozi guru saka takaita pa large iko zvine izvi. Ndo zvandakanotisa. Uye kuno give umire kune vamwe uko. Give Lulu. Give vacha momuka. Ndeni munomira mapapa iko. Tobapo. Tsukanzi ndiro dzacho dzimwa ndidzi one dza ndepe dze green. Ndiro papele ndiro ne makapu zvikanzi ngavaisirwo makapu taida kuti aesimba simasimba achoni munhu wanga akati ndoda kuti vange vane makapu 4 saka takazoenda kumakapu egodo sezvo ivo vari vana sekuru yavo budhi yavo maiwa yavo mbuya yavo Yabu. Uga, masamba, raisi, matemba, dovire mwana, ma drinks, ekuchikoro, zvikanzi. Vana vangu vasaenda nemvura. Sugar, unonzi chi? Drink, motorona tiwo nderimwe ratakamboya naro rakatofurwa kaizvo. Ere kuti mwana aenda kuchikoro nayo hazvirevi kuti ega iye ndiye anongomwa nevamwe vanenge vachipota chimwa. Saka zvatavaita tichashanisa kuti mbuya chigubhu chavo ichi. Kuitira kuti vasazoti neniwo ndoda dhiringi asi dhiringi riya ndikuri nyimwa namai Ruva handiti saka mbuya tichavapawo zvimiri zvavo apa mai Ruva osara ne 4 sezvo variyo vane chii vane vana inhema here tikati pano taita dambudziko rekuti nguva zhinji kose panapa patinobva na 9 o'clock every day saka muona matobikira umomo bemakaita rima kuti ndo kuti tisazokwanisa kuti chisesei tinge tichivheneka mafoni edu kazhinji anenge apera moto ndoatatagara pasi tikati umu zvakare umu huyai pano budhi maitiudza nyaya yechi yakamboitika mukitchen umu maitiudza nyaya yekuti maiva mumhindo mukazodi maiva mumhindo so maa muri mumhindo mumu But I'm going to do it in a ndichisenga ndichikanyadhaka pazhe ndichipinza dhakamba ndichikanyadhaka pazhe ndichipinza dhakamba ndichinamiwa payaingona miwa baba vanga ari kuseri ndandiri mukati ndichisadhaka ndonhavona nyoka yakati kwati namatanda zvanga yakati kwati namatanda ndobva ichipfira pfira ngati ah baba nyoka iyo nokuti vanga ari kuseri vachigadza matanda ndoti dzisabuda dhaka chiinda kuzhe ndonhati ah baba nyoka iyo ndobva anoti iripi ngati iyi yakati kwati namatanda baba Yoka yano banati mira makadaro
No, and I know Brapasium, but that's a cartanda. That's a cartanda, Riano Vandano, we won and Vandau, Roba, and Yokayan, and Bango to a fast young guy, Tema, that Jim called me Ajonia Macamboni. In where I judge Kaivona, Futibane Church. She will be Gira Jojo, but that's a garbu is a patterns and garbu patterns in a New York. Doesn't a New York. Sakamaya, papa, gana udoti wa sunge ufa huyadio chio kwa nize kandika pa msoro njifurira. Ndo papangu uvona nyoka. Nyoka yazia hili makure. Azia ayo ya ya kakura udalika mungu ya taka pura ya umu. Asa rebe nyema inda kumane sinya vada madeko uvondi chitori kia onyama yangu. Matanda medimumu. Shokwadi shakaoma. Dadero pepe nda chori kia onyama yangu ndaka. Ndasika suti nyama onera shira kuri oko shokwadi. Ndilo antobo zuti up to now ya kasofambe seye kasodi. Inda kumura shira ndilo kwa nikadina nchatu kutikarpano. Daruma. Kumane sinya vada. Ndaka kumane sinya vada madeko. Chaka ndi ngara kadaza. Kumana ini koko. Sara kapa ratino matochi nganga. Saka wantoshi umumu. Ne one touch ukuku kitchen. Tichi inda shire kuti chena na matocha ene kuti takadi takadi mwanie umu mwanie umu. Shwe shana kash mwanie umu bedroom menu mwanie umu bedroom man. Masi kuru vo. Chobaka baka o. Chichichichicha. Oh no no. My Ruva, jira ni papi. Like chamba ipapo. Moses. Can I cap in the one who knows in the Ramundoka? He's a mutual. I was in Jerusalem. Nessa Macanti Tira Cotenga Gira. Yes, yes, we know her. Tomu Muka Mascati. Muka Mascati. Mascati. What did I look at Palace?